Icho. Dr. Matigu. Ah. Chikafu. Chikafu chine utano. Ndinongona kuzvidyira zvangu mari. Kuzvidyira zvangu cash. Ah, ungandite. Ungatidi zvedu tiri pa Jones. Chikafu chine utano, chinonaka. Aye. Ndotadza nezvangu. Ndosaka ndisingachemberi. Kuri kuona bedzi. Vanobvunza, Matigimu sei hauchembera, hauiti sei. Ndingachembera ndichidya chikafu chinonaka kudai. Misoro yehuku. Ndosaka ndine njere dzakanyanya kurodza stereki. Takakura tichinzira namai vedu kudhara nzi. Ah, kana uchida kuona kuti unogo uchida kuti njere dzako dzirodze uchida kugona chikoro. Idya musoro yehuku. Aiwa. Good living pa South Africa ungandiita sezvo chizvidyira zvangu. Chikafu cheuneutano. Amonekera ganda racho utema ukao black beauty akandike munhu anozvidyira mari dzake, munhu anozvidyira chikafu chinonaka. Nasi handivatika ndotorara ndiripo pamabhonzo ndichiudya urozvi, kudya mutupo. Kudya urozvi nemongo wacho zvese haungandite. Tarisa chete. Tarisa chete. Tarisa.